So it ended in tears. VK Lion msikana wake wakati introduce msiko 27 May, which is 2 months ago. Hakusisina relationship. Vanhu vakutoita zvokutosungisana as I speak. I knew hangu kuti she's going to join Zia very soon. I saw a post from Zia wacho achitosekawo mbatoti no, I'm not laughing. So screenshot yamuri kuona ndo yanga yakapostwa nemusikana wacho kuTikTok. Akati weuma ameno chirungu chacho wema ameno at probably in Zimbabwe. I think angada kuti we my scamming boyfriend here kana kuti chi, because nyaya iyi keka iri kuma lawyers. So I think musikana uyu haasi kuda kutaura zvakawanda because she actually disclosed that she signed an NDA. Mukona kungwara kwa VK akusainisa ma girlfriends ma non disclosing agreements. Muri kumona VK kuti uri girlfriend unenge uchitosainiswa mapepa. Indamutadza mukomana uyu. Mushona ndo vantinotana marapatsetsetsera ndo mhindura matsime ndizvo amenoti ndoshona yacho here. But in a year or so munhu angaita magirlfriend ekunge ari kurecycle like really. And vanounza pasocial media futi mukomana wacho haatane kuunza pasocial media. Uyu ndamutadza VK. I think soulmate yake ndi Colorful. Colorful ndiye ane hunhu hwakadai, so vanofanira kudanana naColorful. Akamboya kuno kunge ambotsvagana naColorful because vanenge vanoenderana man. So they were now working together as well. So musikana wayo ari kuti akajutwa mari haana kubhadharwa mubasa rese raaita. So she is venting as well. Ninge yekuti akasaina NDA yaachavhenta everything, but tungobata zvedu kuti 1 2 3 nyaya dzacho dzakamira so. So let me just read a rundown of what she posted. Zia posted kuti ndisati ndaenda kune ake Pabalo. Anga akutonzi Pabalo Lion ko. Anga akutonzi akatovunzwa nevanhu zvikanzi ndagara ndichinzi Lion hechichichi, tikati hakuna zvakadaro kutochinja Lion zita apa, akachinja futi kudzokera kune yake. Zvikanzi naZia X ndio zvikanzi yo no I'm laughing. Zvikanzi describe your ex as a brand, I wanna laugh. Zvikanzi naZia mine ANC me promises you dreams before elections, after elections they don't deliver. Muri kunzwa ari kuti ndakambo Zia akatombozvitaura akati scammer ichichi, beware of scammers chichichichi. Musikana yakati kana, not mine, not my boyfriend, hey, it will not end. Zia akatomboenda kupodcast uko akati it will not end in tears, achiudza anonzi anawa DJ Sparks, but where is it now? Pakaireplace kwa mumwe wacho aenda. So uyu Pabi uyu wekurambwa uyu Babalo posted kuti someone said, so it's already over. It never even started. And then someone said, that one girl who attended business meetings, how come you no longer attend? Lion mnaizia mushere. There were no business meetings. We were just content creators. Akuti hands were just creating content. Iweka content yechi maibuda muri all over. Muchiti relationship yeyo zvakati muchiti vairita. And then Shkanzi AI, we saw it coming. Shkanzi saw him not paying me. Shkanzi, that VK guy is a weapon formed against every woman. Ndingavunza kuti pane any muZimbabwe nangade VK Lion. Pane here wamungati uyu. And if you are here, tibudiro pachena kuti iwo ungade here mukomana nenge VK Lion. Zvikanzi cousin takambokutaurirai mukati tinorwadziwa, onai makavharwa naJonas wedu, tomuziya tava nemakore naye uyu. Anyway, we are very sorry South African ladies, we wish you the best. Regai tichiona kuti totora upi next. Ati regai tichiona kuti totora, ende ndoko ari kutambira because uyu ndiwe chi3, first wife nevana 2, kukauya muZimbabweni wedu uyu, kukazi anonzani Christabel, kukazoya uyu Zia, kukazoya uyu Yuka uyu, kuva tisingazivi. Amen. Egetiona kuti achapika upi next. Zvikanzi but we want you ukati ndoendeswa kuma meetings. Akati anoendeswa kuma meetings mfunge. Saka ma meetings acho ndo aisabhadharwa. I knew this would be over in no time. Zvikanzi yes, because I want my money. I want my money. Zvikanzi what money? Zvikanzi for the work I did perhaps. Munoshandiswa sei musina kubhadharwa? Maibhadharwa sei? Maenda sei kubasa musingabhadharwe naICC? My advertiser chicha musingabhadharwa. And I've seen kuti ma pictures ese akaclear, ma videos ese akaclear VK akusisina. Andatongoisa pana panyaya kuti ndandakatongoma save ndinawo, otherwise they deleted each other.
And then but the girlfriend who attends all business meetings, imagine working and not getting paid. Contract askana, contract. Amuna kumbare papa. Muno shina NDA but contract yemari amu sign mari. At least is here traveled. Some people can handle not getting paid. I take my money seriously. So your contract expired or what? You are spending your money instead. Msikana ndiye itojiwa because aita singa mpaka une mari nechine maguchi nema what pamangari mafake atizoziye vachitambirana until first video yavo it was like vachitambirana from the airport vachidi tembo zoti 2 months zvicha expire. Shkanzi now you're attending all therapy sessions. Shkanzi I'm attending lawyers. Sisi wakuenda zvoma lawyer mari wakubuda futi mari kuma lawyers. Uyu ndiye achasungwa Cape Town usho. Shkanzi at least you attended meetings akiri shkanzi fake meetings. Sakangari ma fake meetings. Guys, let me tell you this, man. Hakuna munhu anoudza munhu kuita mari. Kashoma kuona munhu iye anenge atora amai vako kana baba vako kana mumwe munhu ari very close. Iyo nyaya yeforex anenge achiti wachiunganidza vanhu invest achibhadhara. Hakuna munhu zveforex trading yayaka ndo imwe inonzi biggest scam iya inoranwa nemukomana uyu. Ndo inonzi biggest scam but vanhu havade kuteerera, havade kuona metsi dzacho. And then but at least she went to vacations, vacations in a small hotel room. Be for real. But we want you ukati ndoendeswa. Aita anoendeswa kuma vacation, ndoendeswa kupi. Hotel room ndo iri kunzi vacation chiti yandaingoda small hotel room. Ndo yaibhadharirwa. I'm not really sure if they both stay in Cape Town. Pamwe munhu anogara Joburg, machigara Cape Town. I don't know, but it's just like a messed up situation here that I'm seeing. Mkomanaka. Ndo vanoita kuti maSouth Africans aite hasha dzekuti abahambia usho because so far abreka vangari maSouth Africans moyo. Ndo vanozoita timu ndo inozoenda kumatch and match manje yakutidzinga kuSouth Africa ikoko. Iyo timu yanaziya iyi nana Pabala. Ndo exactly hasha dzevanhu ivava. Hasha dzevasikana nevamwe vanhu vari ikoko vari kuti abahambika. Inyaya yemaheartbreak. I saw him post another girl on his story and thought it was not that deep until now. Hey, Baba, nobody cares about that. All I want is my money for the content I posted. Okay, hands into that money and content. I mean, VK Lion, where did it boy end the summary? Part of VK, what I can say is, I'll lume my guy. So good to know winner to winner. I waha, regera, I'll lume. Akuna kuwina kwa unoita up. Akuna tino loser my guy on this one. Kwezvo zvamunozoti makunetsa naudaiso makuya kuzotudza nyaya dzenyuka munozviitisa naFast and Furious uya ndifast uya kumababies very clever manje achanyudzwa one of the days chiti ari clever daiso achaenda masituation achoka anobva aita kuti mukomana abva aita mamotivation. Mukuona here muza kuenda kupage kwake so unoona mamotivation after motivation anenge achida kutocreate kuti vanhu vakauya kupage kwake vazomuona nedrama raari kuita vaone mamotivation iyoyo. Manje hameno vanomotivetwa naye hameno ikoko but haushaye vanhu vakapusa senyika kadongopedzana kuti senyika ngatimbotsanyire mukomana uyu because ari kutoda deliverance chaiyo hakuna chimwe chaari kuda, ari kuda deliverance from chimweya ichochi chekuCape Town chakazara maari. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Please subscribe to my other channels. Link irimo pass up, link iripo musazoti handina kukudzai teerai imwe channel.